Good evening and welcome to ATV News. My name is Shalom Lawson. On tonight's bulletin, a toddler in Harare plunges to his death. Student nurses complain about a pregnancy policy. And passport seekers in Bulawayo wait for hours for service. A toddler died after falling from the 10th floor of a council flat in the central business district of Harare on Wednesday. Our reporter, Muchaneta Chimuka, spoke to the distraught father of the toddler and gives us the following report. Manane makore maviri akafa mushure mekunge adona kubva mu 10th floor pa flat rekanzuru riri pakati pedhorobha reHarare raigara nevabereki vake. Mufaro Churu anonzi akashayikwa munguva dzemasikati musi wechitatu achibva azoonekwa zuva rodoka uye hapana akave neruzivo maererano nezvakaitika kwaari. Ndangopfuura pahafu yepaipa ndipandakafonerwa ndichonzi kwanzi vanhu havasi kuona mwana. So pandakazobva kwesto kwai was not wow. Saka ndakodapo kuona patrafoga paipa ndipandakazofonerwa nanada meseji aitaura kuti mwana asingo zvakanaka but ikena kukonekti kuti varingoti mwana ashaika wozi kuti mwana asingo zvakanaka then there's something wrong. Ndipandakazongoona vanhu vari pamusoro apo then ndikazangorealiza kuti mwana wangu adoni. It was really unfortunate. Vakaenderera mberi nekutsanangura nekuzoonekwa kwakaita mwana wavo mushure mekunge ashayikwa kwenguva refu. Pasi paipa there's a shop iripo pakanangana nepamba pedu pai pana vanhu vakanzwa noise inoratidza kuti pane chinhu chakaita sei. Then after some time, I was able to get mana. Then after some time, there's a guy I was able to get a man. I was able to get a man. Vamwe vavakidzani vanotsanangurawo maonero avo pamusoro pechiitiko ichi. I believe mwana anochengetwa naMwari. At the moment I can't say much because I'm a very close friend to the family. I'm actually disheartened. It's just a sad story. Vamwe vanokurudzira kuchengetwa kwevana kuitira kuti njodzi dzerudzi urwu dzisarambe dzichiitika. Musikana akagara akavharira vana mumba kuti security yevana because zvizorwadza kuti mwana mubika akadaro angofawo asikana zvakadaro. Tine uiswa mabhedzi especially mabhedzi asaiswe kudhuze nekuwindow anofanira uiswa kure newindow kana mune vana mumba imomo but mabugler bars that's the best security yatirikuona so far. Zvakadai vabereki vemwana uyu vakange vakamirira kuongororwa kwemutumbi wake navana chiremba asati anoradzikwa. We have the burial. I think Warren Hills. So that is the arrangements. Kana kanzuru ikasaisa mabugler bars pa mawindo eflat iri, vanhu vazhinji vanogona kuramba vachirasikirwa neupenyu. Ndini mutori wenhau weATV, ndiri muHarare, Zimbabwe. Student nurses are calling on the government to review a law that prevents them from getting pregnant during training, saying that it infringes on their rights. Muchaneta Chimuka reports. Vadzidzi vezvekurapa vari kunyunyuta nekuda kwemutemo unorambidza kuti vaite pamuviri panguva iyo yavanenge vachiri kuita zvidzidzo zvavo. Zvisinei nekuti vakaramba kubuda paTV nekutyira mabasa avo, vazhinji vakasvera mutemo uyu vachiti unotyora kodzero dzavo. Veruzhinji vanotaurawo maonero avo maererano nemutemo uyu. Pakuroorwa apa munhu unongochidawo chi unongochidawo mwana uchidawo mwana basa unongochirida. Saka pandisingachazivi ndoruza imba here kana kuti ndoruza basa. Mudzimai akadzimara atiwo pamba chasara ndechekuti achiita vana nekubatsirana basa nemurume asi kana achigawana basa hazvichavhiringidza kuita vana kwedu nenyaya yebasa. Ndinofungidzira kuti mabasa anga avhiringidze mirieji yevanhu kana kuti madananana angaite vanhu. Mumwe wevadzidzisi vevarapi anotsanangura matsambudziko ari kuunzwa nemutemo uyu muupenyu hwevadzidzi. Maternal age as being a contributory factor which pushed them to fall pregnant. They say it, for instance, if someone
gives birth in an advanced maternal age, there are risks that you will give birth to a child with some deformities. Congenital, you want to say it that way, or genetics may play their part now. For example, you can have a child with Down syndrome if you have an advanced maternal age. Paongororo ya vakaita, vakaona kuti mtemo uyu unoita kuti vanhu vasvike pakupara mhosva. Factors contributing to abortions in the health systems and institutions. What we have noted is that abortions, they are being carried out for various reasons. Chief amongst them, you know, if people would want to maintain their marriages, because usually the death would have come when people had not planned for it. Varapi vanoita basa guru mukusimudzira upfumi hwenyika nekudaro vanofanira kutsigirwa. Ndini mutori wenhau weATV, ndiri muHarare, Zimbabwe. Hundreds of passport seekers in Bulawayo are angry about poor service at the Register General's office, complaining they have to wait many hours to obtain a traveler's document. Eunice Faridai reports. Obtaining a passport is still a nightmare for many people in Bulawayo who are spending many hours queuing at the Registrar General's offices in the city. ATV recently visited the offices where restless people were queuing to apply for passports. Yes, we are so early now. Then see me, see me, Bula Umkando, Kumakut. And then umuntu lo responsible esiqalisa ukusibiza ukuthi hayi babuya ngokuthi bathatha ama passport okuqala abantu abahamba labantu babo benza ama line ukuthi so all this is suka lapho sisiyakwenza futhi ama ama line is taking too long bese siyangena futhi e hall yakhona is taking too long ama queues akhona ahamba ukuthi ngithathe passport uyaphiwa ama dates ukuthi ubuye ngelanga elingaka ukuphiwe sometimes ama dates ukuthi ubuye ngelanga elingaka bangiyangidileya ngoba ngifuna ukuyaqalisa ukuyofunda eSouth Africa esikolo yikho kulama parents amahlala khona so iline yakhona vele ayihambi ndama days ngivukela khona iline ingahambi. Some applicants brave the chilly weather and wake up as early as 4 a.m. to secure places. Ndine 3 days ndichimukira ma passports, makiyo acho asikumbofamba, anori kutorwa 25 out of 50 apo newamukira apa ndine zvandiri kuda kumhanyira kuti ndiende. Cross-border traders complain about loss of business as they spend a lot of time queuing for passports. Kana uri cross-border trade, unofanira kungoine passport yako. Everything zvinofanira kunge zviri in order. Kuitira kuti ukaenda zvezviya, let's say waenda kana ku South Africa kana ku Botswana, usazonetswe. South Africa. Another cross-border trader who spoke off camera said although service delivery had improved, corruption is still rife at the registrar's office. Zimbabwe has now resources to acquire new technology to enhance service delivery at the passport office. I'm Eunice Faridai reporting for ATV in Bulawayo, Zimbabwe. Have a great weekend. It looks like it will be sunny with temperatures hitting as high as 24 degrees. The sunshine will continue for the next week, although there's a good chance the temperature will drop to around 20 degrees from Monday through to next Friday. If you're doing anything fun this weekend, please upload your pictures to our Facebook page. Just search for Afromedia. Thank you for joining us. Good night.